neshamwari dzedu titambiraiwo motiregerera pane zvizhinji kwazvo zvingatikonzera dzokera kuye kwatakabva titsvake mabasa nedzidzo yatakadzidza muche toshaya kambani ingatitora isu dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa Yakajanuka tadzidza mabasa ewakwebezilo namabasa musatibanane watokotadzira tadzidza zoreka kwenizilo namabasa musakubanane watakatajanuka. Ndofunga vazhinji mune chirongwa chamunofarira chekuti mukashaya tinonzwa mafoni orira kuti ko chirongwa chedu turning point from prison to progress yamira sei toti aiwa regai tiende mukati memajeri tinonzwisisa kuti hama dzedu dziri kurarama dziri mukati imomo vari kuzvigona sei uye ende api marehabilitation activities avari kudzidza uye hama dziri kuuya here dzichivashanyira saka nasuno tati aiwa regai tiende kumarondera female correctional institution tinonzwisisa kubva kumadzimai kubva kuhama dzedu dziri kurarama dziri pamusha iwoyo kuti ende api mabasa emaoko avari kudzidza vari mukati meusungu. Mama makadi ndiri pangu wakadi yako. Aiwa ndina ndikuona chiso chenyu chiri kubwinya chaizvo. Kufara semunhu akuda kuenda panze daika. Aiwa tinotenda Mwari mama. Tasangana panapa zvakafamba sei kuti mama tizosvike nasuno tichisangana pano? Alright, I mean muda kunzwa kesi yangu here kana? Yes, zvakafamba sei? Alright, kutenga zvinhu zvakabiwa. Okay. Yes. Mama tenga chiya? Printer. Okay. Zvakafamba sei mama? Munhu aingotengesawo saka akasvika pandaitirawo ndaibika machips angu ndobva asvika ipapo svikanzi ako sei mama muri kushandisa moto mazuva ano kwane mishini yemazuva ano inoshanda nemagas bottles saka ini ndinotengesa zvimwe zvacho magadgets iyayo ndobva abudisa pepa rake ndobva andiratidza so ndikati inini pari zvine zvasanda nemari yekuti nditenge izvozvo chandiri kuda ini mwana wangu ada printer because ndine mwana wangu anga achienda kuchikoro kuTCAT so ndobva ati nditori nemamwe masecond hand ndasiya pamutangazi apa ndobva anotora zvinhu zvemva aya nazvo ndikati ina handina ruzivo nemaprinter but iye akazviona anogona kudini zvake anogona kuziva nezvazvo zvikanzi ariko kumba ndikati ariko but anoenda kuchikoro kuma10 ndobva tati zvikanzi handei kumba ndasiya ndakwiribira zvinhu zvangu bva taringoenda kumba tasvika kumba kwekwe ndobva taona mwana aita sei atobuda atoenda kuchikoro zvikanzi hamukambondibira mama ndaakusiyirai zvinhu zviri true then munochuza chamunodini anozochuza chaanoda kana abva kuchikoro then pandinombonoteenderera kutengesa kana ndadzoka ndozowirirana naye mukomana wacho kuti ada chipi kana asina hake chaada it's okay ndodi zvangu ndoenda ndikati alright ndobva ndangozvisawo paside pesofa mandadzokera kumarket kwangu so kumanheru kwacho mukomana haana kuita sei haana kudzoka because aitengesa macoal stove zvinhu zvakamboshanda masecond hand gadgets zvemagetsi so ndobva tatoti murume wangu abva ati madii kuvhurira imbuka because otherwise inogona iri mbavha musatruste munhu wamangoona nhasi ndikati alright ndobva tatovhurira imbuka so mangwana acho futi haana kuita sei haana kudzoka musi wa2 February makuseni kumapasti 5 ndopandakanzwa mota takatorara ndopandakanzwa mota kuti pwapwa saka ndakafunga kuti mwana wangu mukomana ano mota yake saka ndobva ndanzwa kuti mama wako ari kupi vachibvunza kamwana kangu kamusikana kanga kachibika panze pagasi ndobva watopinda mubedroom ndandakatorara ndobva watoti mama tiri kuda kuona iwe kwete mudhara asi ndoda kuona mama ndobva ndatosumuka varume vangu vari 2 ndobva tatobuda panze bva ndatoona pane mota zvikanzi handei kumota ndobva tatofamba tichienda kumota patakasvika pamota ndopo wakavhura chidhoo zvikanzi mukomana wamunomuziva here ndikati ndomuziva zvikanzi makamuzivira kupi ndikati ane zvinhu zvaaitengesa ndo pandakamuzivira atone 2 days asati asvika pano izvo zvekutotanga kutouya kubva pandakamuona mari mwezi uyu zvikanzi zvinhu zvakakusiyirai zviri kupi ndobva ndazviri paside pesofa izvo umwe wacho ndobva anotora ndomatorwa ndakaitwa zvinhu izvozvo zviri kunzi zvakabiwa kurusununguku kuchikoro saka manga muine vaiti mamune zvinhu zvevana vechikoro
ndo zvandakatorerwa izvozvo. So position ndo yandakatongerwa, but murima ndakagara for 1 year 7 months. Vachimboinvestigata kuona kuti zvakafamba sei mukomana. Saka zvakandidyira nguva ndiri kuchikurubi. Yes. Ndobva pakazoyo Miss Madenga vachiita interview. Ndokaonekwa ndichiqualify kuya kupi kuno, but kutongwa ndakatongwa hangu 3 years. Ndobva ndabvisirwa 6 months necourt. Ndobva ndadzika kujeri ne30 months, which means 2 years 8 months. Ndobva ndabvisirwa 10 months, ndobvasarwa ne20. So pa 20 ndiri kusvitsa 20 dzacho musi weFriday next week, so ndakuenda kupo. Wow, ngona Mwari atifemera chaizvo. Aiwa, tinotenda mama. Ndinonga ndanzwa ekutsanangura kwama muchiita mama. Ndikanzwa maitikiro akaita nyaya iyi. Muchienda kukoti, muchinotongerwa mutongo uyu. Makanzwa sei? Ndakarwadziwa zvekuti BP ndakatomborwara ndichitomboiswa pamadrip because ndine sugar, ndine BP, ndine arthritis yemumajoyi. So ndine zvirwere zvakati wandei pande zvakambondibata, but nekuzoonawo vamwe vaipiwa ma20 years nemhosva dzavo ndakatoona kuti ayo ndakatodzidza lesson yekuti chinhu chisina receipt haufaniri kuita sei kuchitenga. Ndo zvandakadzidza izvozvo. So pandakachansawo kuya kuno ndakatofara because kamurariro kepanapa nekuchikurubi zvatosiyana. Uko tairara takamanikidzana muno mutogara 2 kana kuti 1 ofishi zviri nani pamabp neshuga zvandinazvo because ndozarirwa ndinopiswa. Yes. Ndisati ndasvika mauya kunoko, ndoda kunzwisisa mama, muri kuchikurubi, tosauti ndokwamakatangira muri. Ndoda kunzwa upenyu hwenyu muri ikoko. Maigara sei nanagogo nanambuya, vanasekuru nanagogo vaikuchengetai muri kuchikurubi? Vanga vari vanhu variraita ndiri kunyepera because vaitondicomforta pandakatotongwa ipapo. Vaitondinyaradza ana Madam Nyakauru nevamwewo vari vaindibatsira ana Madam Sigauke. Saka hapana hangu chandakamboona chakashata. Tozoti ko zvino kwane mafamily week. Vaiuya here hama dzichikuonai? Hama dzangu dzaiuya dzichindiona kunyanya muroora wangu akanzwe festival yangu aiuya achindiona. Ukama wenyu uiwoche kochi? Chaizvo. Ndomuda naye anonetsa kaiwana amweni nevaroora. Aiwa manje sitowirirana because ini ndiri umwe zvapupu zvaJehovha. Saka ndakangoita mistake yekuti ndakatenga zvinhu zvakaita sei zvakabiwa ndaisaziva. Ndo nyaya ndakatongerwa ndingakoti position yekuti zvakatorwa kumba kwangu ndo yandakatongerwa. Saka ndatodzidza kuona kuti kana munhu achifamba nechinhu chake chakaita semudziyo tofanirwa kunge tiine patinonosainirana kumapurisa kana kuti saka ndakusisiwa. Mazonzwa shoko rauya rikati mama taakukubvisai pano taakukuendesai kumarondera open prison, makanzwa sei panguva iyo? Pamwe pacho ndingangoti ndaitya sezvimbo yasina kumbobvira ndakasvika kuti zvino kumarondera uko muroora uyo achanditeera here wandakuenda uko ndisingatozivi kuti Jehovha Mwari atondizarurawo kuti ndiwe ndidzidziwo zvinhu zvakawanda kunoko. Yes. Makasungwa muchigara kupi? Ini ndogara kumukuru kwaMutangadura. Osa mama akutya manje kuti ndikazoenda uku kunogona kuita kure? Kunenge kwaita kure. Aiteerera semuroora? Aiwa anouya. Anouya. Yes. Masvika panapa, tozoti pane mabasa emaoko ari kuitwa akasiyana siyana. Ndiapi amakasvika mukati inini uku ndokwandinogona kana kuti makasarudzwa sei kuti tizoerekana makuti maakubheka muri kuno? Alright. Inini hangu ndagara handina hangu kuenda kuchikoro. Ndingafunga ndakaita grade 4. But ndiri munhu uyo angagara achingoshandisa maoko ake. Ndinorima. Ndingangoti mabasa mazhinji ndinoita. Akadai seku even zvidhina ndinogona kutoronga ovhoni kana kuzvibheka. Zvese kana kubika ikoko ndandagara hangu ndine karuzo because ndaishandira varungu. Handitika. Saka pandakazoya panapa ndakaita sekunde ndawandudzwa. Matauriro andakaita ndakati ndinogona kubheka mascones. So ndakauya muno ndikaitwa interview vandatotanga kudzidzisa. Pandatozi munogona. Pandakutoitawo madishes ekutobikirwa vachiona masamples andaita ekubika chikafu. Kana zvese zviripo ndobika. Ndobheka zvangu zvese ndoita. Saka panapa ndigere zvakanaka hangu. Handidi kunyepa, aiwa ndigere zvakanaka. Maofficers angu ese vano vadiki kwandiri ndamunhu mukuru, but vanondibata zvakanaka. Handingambonyepi kuti pane kamugariro kasiriko. Aiwa togara zvakanaka. Pamwe mukutya kana gogo autase? Aiwa handimbowachi, ini ndinotaura chokwadi manje. Kana vakangondivhiringa ndobva ndangotaura but hapana. Ndogona wari uchikuti muzukuru? Kana. Nyazosununguka. Aiwa tigere handidi kunyepa. Tikangorwara chipatara chedu chiripo kana mishonga iripo topiwa. Kana pasina vanotifonera hama dzangu dzonditengera mishonga yangu iyo. Saka vamwe udzidzawo mabasa akasiyana siyana vachangozongokuudza ivo. Asi inini zvangu zviri kuita.
zvokutoti kana ndakubuda ndakutonosvikogadzira madonanzi angu ndichitengesa mabhanzi zvese ndichiita chingwa ndichibheka ndichiita zvekutengesa manje paipa ndaimboshanda ka izvo zvindee ndakuzvitengesera ndichiwana maprofits angu then ndakuraramisa mhuri yangu muchitanga kusvika muchiti ndogona hangu zvekubheka mapinzwa munomu makatangira papi ndizoti semunhu aichikafu chikuuya panzvimbo azosvika kuti amvaona kune zvimwe zvinowani makatangira papi right papa nemwe musikana ainzi Rumbi akazobuda ndiye akandibatsira kuti ndinyatsonzwa comfortable because ndiye anga agara achimboshanda mupi muno so anga apadhuze kuita sei kuenda sentence expire rake ranga rakwana so ndiye akatondibatsira kuti ndizive kuti alright kana ndakuda kudai yes saka zvinombondinetsa plus ndajairawo zvangu zvekubika izvo zvazvinombonditorera time yes you can see kuti ndabika chingwa aiwa tikuzviona ndifunga zvinhu zvakaoma mama kutanga kudzidziswa isusu kumba katajaira kuti tinongotora shuga tichitongoisa tina mameasurements zvanga zvakakupfavirai zvakadii kana zvanga zvakakuomerai zvakadii muchitanga kudzidziswa unzi aiwa shuga ingodirwa zvatajaira zvezvi mafuta angodirwa unoita mameasurements kuti zvinhu zvako zvive zvichienderana alright inini semunhu angagara achishanda ndotoziva kuti mascones munopinda matablespoon mangani eshuga kana ari makapu mangani handiti mazvona so maeggs mangani anopinda imomo zvesezvo ndechizviziva but pane zvimwe zvekuti ndinozviwana kupi ndiye aizondibatsira Rumbi kuti aiwa toenda kustores tine stores yedu panapa then tonyoresa zvinhu zvatoda kuti tibike ndoita masamples angu voona ubva wagutsikana nazvo saka ndiwo maitiro atakaita saka zvakakosherai zvakadii kozvino makuita mabasa emaoko ekubika chingwa zvakakosherai zvakadii bozozoti kuchikurubi kune maactivities anoitwa ikoko iko zvino makunoku makuopen prison musiyano wamaona pamajeri maviri aya ndiye kuti kudii paclosed nepaopen kuno kune time kuno kune time yekuti unogona kudzidzira zvinhu zvako pasina pressure because hatina kuwandisa nekubva kutongwa kwaunenge waitwa 2 plus vanhu takawanda umwe neumwe anenge achida kudhonzera kusaidi kwake kuti abudwe aine something chaanenge adzidza saka ndasingagoni kukupidzana nevafana ava saka kunoku kuri free neage futi zvino zviri nani ndikada kumbogara kabhenji kangu akanda kutombogara ndichimirira zvinhu zvangu zviri muoveni saka iko zvino pakushanda kwamaita pane here pamatombowana nguva yekutengesa kunze outside muchibatsirikana muri mukati muno alright takatomboita kakawanda taitengesa mapaizi edu aitendera imo muno mukati because kunoku hakuna vanhu vakawanda mausazi ndiwo akati wandei saka ndiwo vamwe vaitisapotawo vaitenga mapaizi nemadonansi vaitenga saka zvikubatsirai zvakadii kumhuri iri kumba kumhuri yekumba zvichandibatsira kwete nawo izvozvi vamwe vanenge vachidzidzawo kuitira kuti vakabudawo vanoitawo mabasa emaoko ekuriritira mhuri then havazogoni kudzokorora mhosva dzavakaita sei dzavakamboita dzidzi so which means kana tiri munomu tine time yatinomboigirwawo vanhu tichidzidza ndichivadzidzisawo kuti vanonobika sei izvozvi zvavakutogona vazhinji vakutogona kubika ikoko which means munhu akabuda panze akungotenga fulawa yake majarina ake mukaka shuga zvese akutobika kana iye kudya delicious food anenge akutodya because hatichangoita zviye zvekungoti mvoko akutongoro takutoita zvinhu zviri classic tozoti panapa pane vocational training center zvichireva kuti vamwewo vekunze vasiri mukati musungo vanouya vachita sei vachidzidzawo pane iri pamuri kumbowana mukana wekuvadzidzisawo vana ava zvichida kuitira ramangwana ravo vachinge vapedza kana zviri zvikoro zvavari kuita kudzidzawo kwavangaite mabasa emaoko sezvamuri kuona kuti tine close jeri redu rekuchizarira nerekuno riri open kune vari kubvawo uko since takapiwa mukana wekuti munhu ese anoda kudzidza saka vamwe vari kuuya vachitonyora manotsi avo vamwe vanga vagara vachizivawo zvimwe tingowedzera ruzivo tichiwedzerana ininiwo ndine zvimwe zvinhu zvandaisazivawo ndiri kuwanawo kuti ruzivo kubva kwavari saka vamwe vacho vatorimo mukati umwe vari kudzidza because mune zvakawanda mune sewing mune salon mune chichi zvakawanda mune computer lab vari kuitawo zvakasi because ini handinga chati computer lab nemusoro wachena aiwa zvichabudi ndaakunoita zvekurima nekubika izvozvizvi so ndogona kudzidzisawo futi vana vangu kuti izvi zvinogona kutibatsira because mazuva ano kudya ekunodiwa nyange ukaita minisa nyange ukaita chii but pane time yelunch netime yebreakfast haushande usina kudya yes saka muno zvamunowanzobika zvakamira sei ndanzwa mascones ndaona chingwa zvimwe zvamunobika zvakamira sei mapaizi arapa ndotoprepare zvangu aya
Aiwa, tinotenda mama. Andizi kana mune mashoko kunana gogo nana sekuru vari kukuchengetai pamwe chete totine bandiko reZPCS rese ezewo mashoko aminawo ekuvatenda pane zvese mabasa emaoko. Ndada kuti kare kwakanga kusati kwane zvese zvatiri kuona naso asi ko zvino tavandudzwa kwane mabasa emaoko takutina kana mafamily week zvaisawanzoitika zvese kwangu sina mashoko aminawo ekutenda ndiye kuti kudii. Alright, ini ndogona kuvatenda ndichidai kuti vari kutibata zvakanaka ngavarambawo nemwoyo iwoyo because munoziva munhu kana ukabatwa zvakanaka unogona kunzwa mwoyo wako warerukirwa kana kuti wakasununguka kupa zvichemo zvaunosangana nazvo saka vari free. Ndinotovatenda because handina hangu chandakamboona chakashata kwavari. Tiri kudzidziswa zvakanaka kuti chikuomerewo unenge wabuda pane zvauri kudzidziswa. Handimunoziva kuti kudhara jeri rairova hapana munhu watirumboona achirohwa isu. Tungobatwa zvakanaka ukangokanganisa unongokanzirwawo pako wega pasinawo vamwe unongokanzirwawo zvinhu zvichikuitira zvakanaka. Saka kuteerera kwangofanira kuteerera Mwari. Saka zvese zvakangonaka hapana pabo. Ndopanoda kuzobvunza kuti ndichinzwa jeri rekare risati rane correctional service sekurova kwamataura. Ndopanoda kubvunza kuti iko zvino havasi kukurova here? Ndazwa mwaibva vatanzi taidya sadza rine simende. Zviriko here? Taingonzwa dzanga dziri news dziya because munhu akadya simende kahararami kuuraya. Saka kwangu uri kunyepa vanhu vanongotaura mashoko ekunyepa kwasina kwawambosvika zvona. Hapana hapana totodya. Tinodya madifferent dishes akangosiyana siyana. Since pajerika hakuna munhu ari kubvisa chinhu kumba kwake but unenge uchitoposhwa plus uchiziva futi kuti ndakapara mhosva kutopuwa sadza iyoyo unototenda Mwari. Saka zvese tiri kupuwa because tinozvibikira tega. Tine vamwe vari mukati medu vanenge vachitibikira tiitaimu zvitiri pamoto ini mukaka nasati ndanwa zvangu but kana ndapedza kuisa zvinhu zvangu ndochirelaxa apa pabenji penyu ndorelaxa ndichidya. Tinotenda mama. Ufunga tiri tese muno tichatombonzwawo mascones nemapai because zvangonzi mascones akutoibva asi ndaona chingwa chaibva chatombotestawo tanzwa kuti chiri kuita sei. Aiwa ndizvozvo mwanangu. Sure aiwa hatigere. Aiwa tinotenda Mwari. Tinotenda mama. Ndofunga mama tiri kuona mabasa akanaka muri kubata pano. Pane here zvamungade because matanzwa muchisanangura muchiti musi wechishanu ndozuva rangu rekuita sei rekunge ndichibuda. Pane zvamungade here kubatsirwa nazvo muchinge mabva pano makuenda kunze nemhuri yeZimbabwe? Alright, ndanga ndichiti ndinoda mari yekunotanga business rangu. Ndikawana $50 inogona kundisimudza pakutanga kuita something like baking iyoyi. Nemuchinoitira kumba here kana kuti? Ini ndichaitira pamba pangu because ndine kaoven kangu karipo. Saka 50 ndio tenga flour, sugar, mukaka, baking powders, ne vanilla essence, ne mazai. Ndo ndiyandikona kuti inogona kundibatsira kusumuka iyo. Unogona kuwana vamwe vanogona kuti isusu 50 hatiwani zvedu ko vakauya vakaitira zvichida ndogona kuvatsvagira nzvimbo yekuti vaitire pakasununguka. Munokwanisa here kuenda kunotanga kushandira ikoko? Ndinoda. Ndinokwanisa. Saka hapana here zvimwe zvamungade kubva kuZimbabwe Prisons and Correctional Services zvomakubuda mava product yavo kudai toti manga muri kuchikoro mapedza attachment yenyu hapana here zvamungafunge zvamungadewo kubva kwavari? Inini vanogona kunditsvagira semapani handiri kukona kuti tine mapani echingwa. Saka inini ndinogona kunge ndichidawo mapani echingwa nemasconzi asingabude ngura mukati because munoziva mazuva ano zvirwere zvinogona kubatira nekuda uye atinoshandisa. Saka ndechida silver like iyi isingabate rust. Ndiye ndeichidawo since ndakasiya kumba ndakapinda 2023 so kumba zvinhu hakusisi. Aiwa tinotenda mama. Tine chivimbo chekuti sekukumbira kwamaita mhuri yeZimbabwe inoita sei inokubatsirai. Alright. Zvakanaka mama. Muve nenguva yakanaka mama. Buda zvida tichatozosangana zvakati tikakumirirai pamunobuda paitiri kuya chikutorai chikutambirai. But musauye nezvekutengesa izvi zvekubata.
tiri kuuya nechaizvo chaizvo handiti ka aiwa tinotenda kana prinda yacho ndofunga kana kuine vari kunzwa vanokwanisa kubatsira umama neprinda yavakapindira muno kana kuine vanokwanisa zvakare kuvatengesera kana kuvapawo sechipo semunhu ari foma semunhu asina kupara mhosva achiziva kuti ndizvo zvichaitika kwavari tinongokumbira kuti mukwanisewo kuvapa sekutaura kwavaita nekuda kwekuti chido chakanga chiri pana amai kana kuti chido chemudzimai wese kuti mwana wake avewo nezvinhu zvakakwana tinotenda mama nenguva yamatipa zvakanaka timboonaona mukicheni menyu kuti zviri kufamba sei alright aiwa sononguka izveni ndofunga mazvinzwira mhuri yezimbabwe ndikutaura namama nditsanangurira kupinda kwavakaita asi iko zvino chiri kundifadza ndechekuti pane zvese zvakaitika kumashure vati aiwa regai zvakaitika zviitike asi chandinotenda ndechekuti Zimbabwe Prisons and Correctional Service yani pamwe mukana wekuzvivandudza kuti pandichabuda pano handichanotore zvinhu kana kuti handichatenge zvinhu zvakabiwa takutosaindirana pasi uye ndadzidzawo kuti handichatore kana kutenga zvinhu masecond hand pasina mupurisa anokwanisa kutiudza kuti chinhu ichi chiri genuine sezvamuri kungoona tiri mukicheni magogo regai tione mabasa avari kubata sekutaura kwavaita vakati ndinobika zvakasiyana siyana kana kuine vane mafunctions avainawo amungade zvingwa amungade mapai amungade mascones uyai pano pamarondera open prison vanokubatsirai vanosvika ikoko kana ari makeki vanokubhekerai zvakare mototamba mafunctions enyu zvakanaka namba ndodzibuda pasasapo vabatei vanokubatsirai kuita zvese zvamunoda tiri pano paZim News Bit TV zita ndinonzi Elizabeth Nyagweni chite chisarai kana muchiriona titamire komori yeZimbabwe tinokumbira mumwe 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 mukana